madokachere mabuja kana tauya nadzo dzanyasi zuva rochi26 mwedzi uno wagunyana. Ipapa nyasi kwaita mashura mhanduwe Prince Dubeko Sibanda iye uyo gopinda ari pasi posisisi achamisa agotoreketa akati wakomana Munangaro akandifurufusha kwai izvezvi ndaita kudichiwa naye zvekutoti ndiri kutsigira kuenda kwaChemberi kuda kuti asvike gore ra2030 achitonga. Saka ipapa ndinenge ndiri kutotsigira chero ani ari kuda kumuhwisa anoda kumubisa pachigaro ipapo ndiri kutomutsigira. Zviri nani kutora mumwe Satani hwii kuisa ED. Mhanduwe pakaita kunyangariwa apa ndo panoburika paya kuti vanhu vatengesa ndizvo zvizvo wachiriba kuita zvokuda kuhwisa kuti wapinde ndiwo pakutonga aiwa watodipfama wagara wapeta manja awo wakutoti takutoita hedu kutsigirana newewo ZANU-PF. Zvakaita kuoma chaiko. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Wamunangaro waiwo hwanga waripo nyasi wakati aiwa wanhu wakatamba mutambo weragibhi douyai ino ndikupei twamunofanira kupuwa nokutoti makakwanisa kuenda kumutambo World Cup wegore ra2027. Tikati aiwa zvisvinu aiwa kazoreka hawo kundovapa jamgwara vanogara vachindopa wese wavanogwemana nawo ipapo. Wamunangaro wakaita kunyangariwa manje aiwa akaita kunyangaritsa mhanduwe ukaringa ana Kadewere ana Nakamba waribera wakazombotsika bhora wabva kuita kuburika waina Munangaro. Kuno apa heno wakomana weragibhi kuti wachaita sei tinondoramba takazviringa hedu kwazvinoperera kuti ndokupi. Wakuru wehurumende wanoringa nezvemari wagoreketa kuti wakomana taakusunga mukumburu chaiwo kwaita kuti akusunga njombo tichada bazvo wanhu vanotekaira zviribe basa kunze kwenyika kwai kuchaendiwa bazvo zviribe basa kunondoendiwa basi kana tabvumira kuti kuendiwe. Ipapa kwai wanenge wachitsvaka motika dzokuti waseenzese waya dzibhadharwa nehurumende tichazvidaba izvozvo. Mabasa atiri kumira kutora wanhu ipapa mari dzese dzaakubhadharwa kuhurumende kwai dzaakubhadharwa dzibva kuhomwe ibodzi dzibva mubazi ribodzi riroro zvemari iroro kuchiribe mapazi ari kwawo vega anobhadhara. Apa pakanyangara apa kuno kwai zvatiri kuita zvizvi autoderedza kuseenzesa mafuta odhiziri nopeturu nozvikamu 25 kubva muzana. Pokare wanhu wese wakapuwa mabasa ari pasi pomiriyoni ngaambomira. Kwai vanenge atoita basa atiri vekubvumirana heno hache paribe anokubhadhara. Mhanduwe rekai tirambe takaringa koka zvinonetsa pakuona izvi ivo ndo vanodafane kutekaira kuenda kunze kwenyika. Rekai tigoona kuti vachazviita sei ipapa tinenge tichikunyepai zvedu. Kanzuro yeguta reHarare yagoreketai kutoti ipapa yakuringa kuda kupfika musha weMDC Harvest House kwai kuno chikwereti chomari inoita madhora okuAmerica zviuru 50. Saka watadza kubhadhara takutovabisa izvo. Hino kuti sei vana dhakidhagi vasiri kuita izvozvo kubhadhara maridzo. Rekai tirambe takaringa hedu. Wagare wanogara kunzvimbo yezvitumbisa waita kukwana nyasi manetsera anga ari kuita muchovha yekutekairisa mhanduwe akaita kunyangariwa watoita kusaya kuti kohokonai zviri kuita kudando asi panonyaya ndipo munotoona kutoti chitima chagara chinotodiwa kutoti vanhu vakone kugotekaira zvisvinu. Pokare nomabhazi agara anotodiwa kuti vanhu vakwanise kutekaira nguva nenguva nekutoti zviri kuitika zvinhuba tatomirira ipapa kuti kuitiwe kachitima kokuti kubva muchitumbisa kuuya muHarare kanenge kari kudeedzera maminitsi 10 basi matosvika. Kubva Notoni kusvikawo muHarare kari kudeedzera 20 basi matosvika. Kamwe wakadando wanenge watiitira nyasha zvinenge zvaita zvisvinu. Rekai tigoona kuti zvinotekaira sei. Dare guru munyika ragotiro wachuchiso nyika wasiye zvinhu nodzimba dzaiye Tobias Zangairai kwai nokuti
dzimba dzachedzi makatadza kuita zvokuti muferefete kuti sei ainadzo, nokuti kubva gore ra2023 pamakanzi torai mumbobata muribe kuzoita kana chinhu. Kuno wakomana izvi ndo catch and release kainogara reketiwa iyayi, rekai tigoona hedu kwainoperera iyoyi. Kuyuzete kureketa kuno warairidzi wayo kurama mabasa kwai wakabenuka. Asi kubenuka wagoita manje wati watambirisiwa apa. Ndipo munotoona kuti wakomana kana mabenuka muri wekupuwa mari yamamuri kuringira yacho muchindoriko kumariyo pasi iko, pano nyaya apo. Heno mandiwe kuti wari kufungei, wakafungei, dai wari wamwe watoita hawo kutsvaka mabasa kuenda kumwe, nokutoti apa pano nyaya apa. Wakomana tiri kufara kwai chirwere chorumungwe chaderera mbichana, kureketa kuno kwai kwagoimangariwa churu chibodzi nomazano 3 wanhu wakabatiwa nacho, asi kukabva mubodzi toramba tichirova manja kutenda yawe nokuchengeta vanhu vache. Tangwa masoko kuti murume akabhinya mubvananga ari grade 7 uya panari zende pai aiwa kwai asungiwa. Rekai tione ipapa kuti ichapera yakaita sei, tikundoimba kuti achabatiwa nomhosva zviite zvisvinu, heno kuti wakamubata sei. Asi zviri pachena kutoti pane wakakubiwa chaizvo kusvikira wareketa kuti mbani akaita mabasa akashina akadando. Elijah Masekano kwai Elijah yu akasungiwa panhandare yondege yomuHarare ari kuda kuburika munyika. Kwai agonzi akaenda koba ivhuro mumwe waaigara munyasi machemo iko kuDamoforce nokuGreatwin. Wakomana pakaita kunyangariwa. Rekai tigoona kuti ichapera sei. Apa mugore ra2013 akambobatiwa nomhosva pokare kuAmerica yokunzi akaramba kubhadhara mari yomutero. Kuno kuna America kuku wanokwechemedza mandiwo wanoita bazvokutamba. Rekai tione kuti ichapera sei nyaya yacho, tinenge takandoringa. Kazhinji kacho tinotanda bata pembera kuti pane nyaya iripo, kuti unotozoona utoti aizvi kochinga vanhu vari kutoziwana hawo vari kuitirana pfini yakaita kudandi. Rekai tirambe takazviringa muone zvinoitika pamberi pamo. Kambani yo Insco yafadza wazhinji mandiwe ichiburika ichireketayo kutoti takapfuura bhiriyoni ribodzi munyika yedu basi muZimbabwe kutengesa kwese kwetagoita mandiweko. Insco inotengesa zvinhu zvese kubvira kumazayo huku nohuku dzacho kusvikira kuno mubhedha, zvese vanenge vachitengesa mandiwe. Unosaya kuti chii chaungakone kuseenzesa wakanga wasiripo. Kundovapa mari basi mazuva ese. Rekai tigoona kuti sei wachipfumvura hawo wabiyedu. Asi tiri kuti makorokoto kupfuura bhiriyoni aiwa kusvinu kwatoenderera mberi rwendo runouya wapfuura ari mabhiriyoni mairi chaiwo. Wanotamba kiriketi wahwina noUganda nowanhu vashanu. Tanzania ikahwinawo kuBotswana nowanhu vanomwe. Rekai tigoona kuti vanenge vachitekaidza sei mitambo yacho, kutoti zvakuda kupera tinenge tichikunyepai. Apa iyo Zimbabwe kiriketi yagodzinga Shaun Williams ikati ati achadaba nokuti ane zviri kumunetsa. Ndizvo yareketa. Wakomana nhambira mazuva apfuura yaya mairi matatu wangu ari bhizi mandiwe kuburitsa kuti shasha yedu Shaun Williams kudidi. Apa wari kuziva hawo kuti wari kuda umuro wacho kusei, kuna akaramba kiitisiwa. Tikati aiwa zvisvinu wakuona iwewe. Apa nyasi mitambo yebhora Scotland yaja Manika Diamonds noKabodzi. Zuva ramangwana Bikita inenge iripo noFC Platinum yadha ichizama kufonera wafana Otero 1 ngezi Platinum iripo yakaringana usino wafana waHerendals yabenza ZANU-PF. Green Fuel ichidawo kuja kana kuti kupisa
hukuyo chicken in tigoona kuti zvinenge zvichikara sei zuva ramangwana racho. Toringadziri kuitika pasi rese. Kambani yoETV muSouth Africa yati haiwa taakusiya dhirama rinonzi Scandal riya ticharida bari kuti rirambe richienderera mberi. Waakutonzi wapete zvirauro kureketa kuno. Uko kambani bhengi roInvestec kwairanzira akubvumiwa mandiwe kutengesa nokutenga magetsi. Apo paita kunyangara apo. Mirai muone zvaakida kuitika ipapo. Tinenge tichikunyepai zvedu. Wanenge wakaona kuti wandonange Eskom yo pachezvayo aiwa pazvisvino bazvinokonekwa nozvikona ba tikaitione ipapa kuti wachazviita sei izvo zveinvestec zvomagetsi zvacho. Mambo Muswati agorinakidza vanhu ari kuti tiri kutsvakawo mari mabhiriyoni 43 omari yemuSouth Africa kuti tikone kugobatsirana nokunadzirisa nyaya dzokuchinja kwemamiriro okunze nokutoti zviri kuhwadza. Manduwe kureketa kwakadari muyembe bakani muyembe musvinu nokutoti watsane iwawo wanenge wakapfekera wachi mbiri manduwe zviringazuva zviya zviri manduwe apa zvinodhura imi ndokujairirana chaiko rekai tirambe zvedu takazviringa. Apawo Interpol vari kuti iwo munyika dzinosvika 14 kwabatiwa vanhu 250 vanofungidzirwa kuti vari kuita basa rekubira vanhu pandande mutande. Tikati makona rekai tione kuti zvinopera sei. Uko FBI yagoti iri kuisa zviuru 10 zvomari yekuAmerica pakuti anenge awanyepa kuti Olumide Adediran wekuNigeria ari kupi, ari kutsvakiwa iye yuyu kwai anyanya kubira vanhu pokare. Rekai tione wakamubata. Iran noRussia kureketa kuno kwai wagonzi wabvumirana kuti Russia igowake magwenya onyukiriya omagetsi kuIran. Patonzi padawisiwa mabhiriyoni 25 ipapo kuti zviitike. KuScotland vari kuhwadziwa koka Jini Gacho nowabiache murume ari kuzviti ndini mambo wokubhara nomubasa wawo idi nayawe idi watadza kuwabisa. Wari kutoda kuona kuti wanga wabise chirepo kare kuchipiri. Pakaita kunyangara wakomana. Iwo wari kuti kwaita benhuka kuuya kotora ivhu redu rakaisiwa nomadzitateguru edu pano. Pakaoma chaiko. Rekai tione kuti zvinopera sei. Apa kubhora kwaizvezvi America iri kuita kumhanya kutsvaka kuti yoita sei kuti Israel ireke kurambidziwa kutamba bhora nedzimwe nyika. America inoita kuida Israel kuita kuinanzva mhanduwe kuinanzva kuti iitiwe zvisvino. Rekai tione hedu kuti zvichareka chireko wapindukira izvozvi. Asiwo kwanyasi aiwa rekai tigumire pano mabujandini wenyu mhanduwe onhawu.